paka Harare mabvuku chiri kuti tani kwa baba Isabel. Mukoma KB ne muri ya Zimbabwe ndine nyaya inorwadza kana kuti nyaya inosuwisa yandiri kutaura pana pa Zimbabwe. Nyaya iyi yakamira sezvizvo kumabvuku mukati meguta reHarare kune murume kana kuti mukomana akadanana nemwana wanhu musikana kana kuti mukadzi anga ine 23 years uyezve aine mwana wake 1 but vachibva vataka kugara vese kugara kwavanga vakuita vese kunozve vange vave nemwedzi inokwana kuita iyo misere 8 months vachigara vese. Okay. Murume uyo haana kuenda kunoroora aigara nemukadzi wake but mukati mekugara nemukadzi wake pane mashoko aigara achitika mwana yaudza vabereki pamucheni vavakidzani achichema mushure mekuti ndiri kurohwa ndiri kutukwa dzimwe nguva ndiri kushushikana uyezve nemamwe mashoko anotaurwa nevavakidzani ekuti mwana uyo aitomborohwa takatarisa dzimwe dzenguva but panga pasina chokuita chikonzero vari kuziva zvavari kunetserana ndiumba mavo. Murume uyu akanobvisa roora here akatizirwa here paakatanga kugara nemusikana uyu. Vakamutizisana kutanga kugara vese. Haana kuroora tichari vabereki vemwana kadzi aita nyaya uye haana kuroora. Okay. Zvadaro muri yeZimbabwe musikana vane 8 months akasvika pakuti inini ndaneta 1 andina kuroorwa 2 ndogara ndichishungurudzwa zviri nani nditore hembe dzangu ndiende ndokubva aenda kanodzoka aine mukomana nemusikana kuti akwanise kubatsira kutakura hembe dzake kuti abude mumba achibva aenda. Mukomana uyu anogara pamba pevabereki vake nemudzimai wake asi vachigara muchikebheni. Zvadaro inzwa muri yeZimbabwe mukadzi akasvika nemukomana wanga naye ndobva apinda mumba mukebheni mavo kuti atore hembe dzake apinda imomo murume akabva atevera imomo ndobva asunga maoko emukadzi ndobva amusunga makumbo ndobva atora jira ndobva aisa mumuromo ndobva amudira petrol mumba imomo pakadira petrol iye anga arimo mukomana uye anga arimo mukomana uye ndio pakasvika pakarova ndobva abuda iye murume zvakare achibva abuda akasara achitsongoma mukadzi amai vemurume achibva kuti mune hutsi nemuto zviri kuitika ndopakamhanya vanhu kusikaona munhu ari kutotsva mukati ndokuzotakurwa munhu aendisiwa kuchipatara achisvika kuchipatara munhu achibva azofa nematambudziko kutaura kuno kwatita mukadzi uyu akafa bhodhi yake yanga iri kumochari nhasi ndo parutouya mutumbi nhasi kuti uchengetwe but mukomana uyu haasi kuonekwa. Vagara pasi vabereki vakataura nehama dzemukomana uyu vakwanisa kuti izvo tinogona kuti timbokufanira kukupai mbudzi 2 mbudzi. Mukomana haasi kuonekwa akatiza akura sei mukomana uyu atinonzwa makore akakamira sei but musikana 23 years vanga vane vana here vanga vasina mwana wese but mukadzi uyu anga ane mwana wake waakamboita. Okay. Mukudanana musikana vachibva vatizisana vakatanga kugara pamba pevabereki vemukomana asi vachigara mukebheni. Musikana aitombotaura nyaya yekuti ari kushungurudzwa ari kurohwa kusvikira ati aiwa kazvakwana womakasi nakuenda kumba kwedu adzoka kuzitora hembe dzake ndopa apinda mumba asungwa makoti makumbo aiswa jira muromo aiswa petrol apo dhora nganato lokwa nekunze because murume anonzi angachitori zvakare nemafriends anga ari ipapo uye akasvika zvokutorova zvokutopaza pasaidi kuti abude. Saka nyaya iyi mukomana akatiza but vabereki varitomirira mutumbi uri kuuya nhasi nemapurisa. Muri kuti ndiani akazoita zvokupaza kuti abude? Mukomana akanga auya nemusikana kuti azomubatsira kutakura zvinezvi. Vanga vari vese anga ari mumba imomo zvakare aigona kutosvirawo zvakare imomo iyewo zvakare anga ari mumba imomo futi. Ko uyu mukomana akauya nemusikana zomubatsira akakutora zvinhu zvake paakaona achisungwa achiswa kajira kumuromo akati kuchedzera. Mukoma KB andisiti anga akutya here kana aita seri kunzi panzi panga pane makomana vanga aripo so munhu akazongomira akatarisa ende zvokuti aiti kunondotsviramo. Saka mutumbi uri kuchengetwa nhasi ndopa uri kusvika zvakaoma. Chii baba Isabel? Zvakaoma mukoma KB zvakaoma 8 months vachigara vese 0713938538 0713938538 mati ndachikupa ndichi kumabvuku. Baba Isabel tingati isusu mudzimai uyo akaurayirwa here nemurume wake? No murume uyo chijairira chikuda kungoshungurudza munhu nokuti ikodzero yake munhu kuti kundirova zvinoreva kuti zvandiri kukuitira ndiri kukanganisira. Saka ini kana zvikonewa chirega ako ndiende kumba kwedu
dai akatomborora taiti dzimwe dzenguwa auende kumba kwenyu nokuti ndakaroora mari yangu makanitambisira nguwa 8 months uri kugara naye 2 auna kuroora 3 ndiori kugara kumushungurudza otereka ndiende obva muuraya futi hungori utsinye even kana wakaroora kababa Isabel ndopo unoshungurudza mwene waridzi no kushungurudzwa kufanira kunge kuri pakati akufanira kunge kuri pakati 0713938538 baba Isabel nyaya iri kutaura naKing Mambozi yakakosha ari kuti iye azvina kutanga nhasi zvinogona kunge zvakatoitika mudzinza rekumukomana uyu panogona kupatori nemhepo kana kuti vakuru makuru pane vakatombouraya munhu zvikazouya kwaari mukomana uyu nokuti aungangobatwa nemhepo yokuti regai kandisunge munhu ndimudire petrol ndimupise pane kwazvakatobva mhepo iyo yakasimba zvekuti haingoima ngama right pane kwazvakabva vanogona kunge vakarera pane vakazviita vakuru asi havana kugadzisa dambudziko iri kusvikira kazvanobata mukomana uyu kana maona kuti mukugarisana muwanano hamusi kunzwanana torai vanhu vanokubatsirai musikana akaenda kunoudza hama dzake asi havana kuzouya kuti vagare pasi nemukomana uyu kuti vaitese vayananiswe ndo dambudziko rakaitika vanhu vangadai vakagara uku nekoko uyu angasingagarike naye because haazi kamwe mapaona futi asi taroora hana kubvisa mukuwasha dondo so kana ari mukuwasha dondo baba Isabel hama dzemusikana dzikaudzwa kuti handisi kugara mune zvakanaka vaifanira kuita sei ipapo mukoma kebe imwe nyaya futi yekungoti havana kuroora munhu ita so hatizivi toita sei ndosaka nyaya dzishuya mukoma kebe kuti tibatsirane 0713938538 babuzi na 0789600748 18 minutes to 11 ndopafika nthawi pane manje baba Isabel pane chimwe chiri kupisira chamungada kutsudzura kusvitsa kumuri yeZimbabwe icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza wamukaseko agogo everyday Friday wamukaseko Cecilia Banda mukanda butsapo pamwe chete na Betha Njiri pamukanda botho hiti temuzimba kumete kwa bulawayo wamukaseko iseo tembo fanigawo wamukaseko memeri maoko chimuti wakabata kuti dze vari kufamba nechimote wamukaseko Peter Zulu padombo shavapo iriseko sinyoro tayasi chimuti wakabata mukoma wangu Mr. Innocent muchenjekwa variseko maito lokadia muroiwa chimuti wakabata kuti dze bosi chinenge chimuti wakabata wamukaseko atala traimota dzoka chimuti wakabata wamukaseko sabu kukaramba pasipoto ipapo chimuti wakabata kuti dze kwanda ndisendri kwenacho wamukaseko aswemba mbewe chimuti wakabata kwanza ndichisiye pamwe chena bosi zvemunyati pasisa business center variseko vachihera ingodisitsira ishoko kuvanzi nambofu ya mukoro makadiko nemutsa ipapo ndinoza chimuti makabata muri kufamba nacho mudzara marecha baba vangu timu yenisi chimuti makabata makanika chawa makanika kadiki chimuti makabata kuti dze paka Epworth Epperton Park Harare CBD Epperton Park Harare CBD ndangozvibatanidza zvitori zvine zviviri but ndisekuru nemusukuru ndibhosho nakwaramba sekuru nemusukuru inzai baba Patrick nditangire kuEpworth kuEpworth kwandiri kutangira muri yeZimbabwe kwakamira wakadai so kune nyaya yakaitika nezuro inorwadza inosuwisa nezuro kuseni kuma past 5 dzekuseni zuva rakunobuda mukoma KB kune murume businessman anozvishandira ane shopu yake akamuka makuseni akunovhura shopu yake ari paveranda akabata makizi achivhura shopu ndobva pasvika varume vakasvika ipapo ndokutanga kubhebha murume uyu nemabhemba murume achikudonha ipapo akabva afira ipapo nokuchema pane vanhu vakazobuda padhuze nemamwe magaraji anga ari pakati tokuzivai kuchibva kwaruwa zvakare vamwe vanhu vatatu varume vatatu vakatorwa kuendeswa kuchipatara murume uyu businessman achibva afira ipapo asi mapurisa izvezvi vari pakati nokuita ende pane rinye rikupe rekuti pane kakuziva kuti vanhu ndevapi vanhu vacho vari kufungirwa kuti vakaita zvinhu izvi vari muchibage havasi kuonekwa asi kutaura kune kwatiri kuita kwakafa munhu 1 anova zvina business anga achikirira shopu yake nenyaya yekuti ari kuzivikanwa kuti ane maanotora mari kana mwedzi kwapera saka murume uyu akaurawa kwete vatatu vakaenda kuzama kubatsira vachibvaita sei vabhemba bemba zvakare vari kuchipatara murume uyu akarohwa nei nebhemba vamwe pavakanzwa kuchema kwa businessmen vachibva kuda kumhanya kubatsira vachibva vabhemba futi
businessman anga atovhura shop yake anga satavhura akatobata akamira nemakizi akabata makizi hapana chakatorwa mukati so far satanzwa kuti pane chakatorwa here nekuti vanhu vachiri kumhanya nekukuvara kwemunhu saka ndichake ndichinzwa kuti iko zvinozve paiwezve adaro adonha pasi vakakwanisa here kuita mukana zvakare wekuti sezvo munhu adonha pasi vakinire shop vapinde mukati kana kuti izwi rakazobuda kuti takuzivai revanhu vakamhanya vachida kubatsira vachitanga kubhembwa vakabva vatiza vakapinda muchibage mataura kuti pane mashoko ekuti vari kufungidzirwa kuti vanozikanwa ndevekupi vanhu ava munzvimbo imomo kuEpworth regai mapurisa vaite basa ravo asi nematambudziko baisa nyaya yakaitika panonzi pachiremba 10 off pane mashopusi aripo ipapo ndabva ipapo ndobva ndapinda mukati meguta reHarare muCBD mune imwe nzvimbo kuti building iripo inoshanda vanhu vanosvika 10 zvichidzika pasi avasi arike 10 pavanga vachipinda mubasa umu pane murume anga akungoti haapedze 3 days paanongopinda chete anogona kutodonha padhoo ndiye zi wotosanduka maziso amutorei vamwe voti no musaende kune mhepo kana ari apa muvharei maziso mubvisei bhutsu vamwe vaingoita zvavanoitawo nekuti vanhu kwatinogara kune zvakasiyana kuti munhu akadonha vamwe vane first aid yavanogona kuita zvichiendera nekuti unoziva zvipi vekunamata vanonamata vanotitora ivhu vanotibatisai munhu makii chinangwa chevanhu chinenge chiripo chekuti munhu adonha aite sei amuke murume uyu adonha 7 times achipinda pabasa mushandi pavanhu 10 ivavo vanoshanda pakambani iyi ndiye anogara achidonha but kamba iyi itori nebusinessman anove munhu anozviitira zvadaro mukoma KB musi waFriday akabva adonha murume uyu adonha kudaro anga asina dzimwe 2 days adonha mukadzi akashevedzwa akauya mukadzi akazouya namai vake amai vake vachibva vazoti adonha vasvika vachitora mwana wavo zvikanzi tsika yamuri kuita pano munhu wese anouya kubasa nenge achida kuzvishandira kuti aite mari yake ende munhu anoshanda mari yake anoenda mumwe make achienda naye kumba kwake but ndaikumbirawo dai murungu wenyu asvika pano ndimbotaura shoko iri zvikanzi nevanhu aiwa vanhu vari pano vakawanda kudarika murungu nekuti murungu i1 ivo vakashevedzera kuti imi makawanda but muri vashoma munogona kutodzingwa mese 1 ndiende munhu saka munhu iye atori imimi mese ndikamuudza iye zvandiri kuda anogona kutozoudza imimi mese mukakwana but imimi ndikakuudzai munogona kusatoudza iye murongo nekuti hamuna simba amai vemukomana ari kudonha pabasa vauya nemurowo nemukadzi zvikanzi mwana wangu hamire kuya kubasa nekuti panapa ndo panoshandira vanhu vazouya murungu aripo hamene wakakonyera nekungochonyera vozi vaitya kuti murungu asvika amai paka nemukadzi iye murume uyo ari pabasa anga amuka here mwana komana uyu ipapo manje aiwa pavazouya apa angapo ende mukamona amuka munoramba kuti munhu angamboita se angadonha babesabeo mukudonha kwese kwaita murume uyu aimboenda kuchipatara ekuti anotariswa ichokwadi kuti muisa kuchipatara vachimbobuda asi kwavaiwandira kunze kokubatsirwa chapapedza nachekudhara but kunze uko saka vazouya manje zvikanzi murungu isusu tauya kuti tizokuudzai kuti mwana wedu ari kurwara asi imimi murungu tikakuudzai kuti mwana uyu ari kurwara ngaagare kumba munoda here zvikanzi izvo ndizvo zvisingamboda wanzwa kuti mukomana aende kumba because anoshanda zvakanaka ndibhose pabasa hapana pandiri kumushaya basa raanoita rogona ibasa sikashamisire but iye kana aripo akafanana nekuti inini ndiripo changwa ndisipo ndotoziva kuti ndiriko kubasa zvakarongeka handiri kuti abve zvikanzi koto saka kuti itai mwana wangu ashande mushe nevari kushanda navo pano zvikanzi no problem that's why muchizoita akadonha vamwe vanozama kubatsira akadonha kuti kana ane problem totoziva ane problem but kadaita problem ngatibatsiranei kana mari chacheyo kuri kunzi zvoda chipatara inototorwa mari akatomhanyiswa saka don't worry no problem right apanoita 2 days Friday yapera ndobva adonha uko mashureka ndobva adonha but vakasiye vataura mashoko ekuti iko zvino zvikanaka akadonha ndiri kukumbirawo musaguma kana kubata mwana wangu ndidanei ndiri kushandirawo muno mudhorobha handite paminutes ndendasvika ndoda kuti ndizomutsa mwana wangu pakaita sei pakarara zvikanzi alright so murume uyu akangoda achipinda 7:30
akapinda rushi number 3 ndiye ndikiti ndifadona murume akura seiko 32 years atori nemukadzi nevana ngani nevana 2 okay akatombota mukadzi umwe akaenda iko zvino zvanomwe mukadzi wani vana 2 naye wekutanga akaita mwana 1 okay kana vana ngani 3 aine 32 years kuberekwa ndobva adona hapana akaita simba rekufonera mai vacho chikonzero ava vashandi havana namba ane namba ndiani ndibosi ndiye akaudzwa mashoko aya tene oro she will be before wakachwamba kibiri kacha kwaramba ta alokuhecha yinzwa iZimbabwe adona vanhu vari kushanda bosi abva anonoka kuya kubasa 7:30 8:00 8:30 9:00 break time paka bosi wapindira bosi asvika paketi munhu akadona pasi hei wai muchirega uri so amusi makatiudzeni pa takangonzwa paive chinzi kana mwana wangu adona chinzi garajia bosi kwakutsvaga munhu anouya kuti azonamatira munhu uyu ndobva zvakataka kunamatira anamatira ipapo zvaramba bosi vari zvinhu zvanetsa izvi kwakuchifonera amai kuti mukomana adona nguwai haana 10 minutes mai machina ndisipo panangobuda namusi achishanda ndichidzoka namuna chasei naona adona sukanzi alright kuma pasi 10 kwaudzwa amai 11:00 12:00 1:00 lunch time vanhu enda kulunch mukomana agarara pasi apo muprofita akasheswa adikitira munhu asi kumuka amai vasati vauya amai kununuka kwavari kuitira kuZimbabwe vashevedza munhu akavaudza nhoroondo yekurwara kwemwana wavo kuti zviri kubva kupi pano ndipo pakabva shoko rekuti kana mwana wako this time akadona ndishedzei musamumutse ivo kununuka kuuya amai ava vashedza munhu wavo kuti kana adona ndoda kunomumutsa inini beyond deep down beyond deep down beyond deep down oh beyond deep down beyond deep down beyond deep down yemeni wo varoiha vadapiro mumba iwe po rikiti 7 minutes to 11 National FM. Rega ndingoti mamukaseko sekuru mugandani chimuti munenge makabata zvenyu muri pachitukwisa ipapo mamukaseko sekuru Josamu paisifi pamabvukapo chimuti makabata muri kufamba nacho ndinokutendai muri yaZimbabwe nekubata chimuti chikonzero ndimnotati zvikore zvigosimba ndiri mukati mekupfapfadza mukati mekuenderera mberi rega ndingodzokera zvakare mukati meCBD mukati meguta reHarare amai vabva vanotora munhu wavo pasi 2 after lunch vari kupindirana nevanhu vari kubva kulunch vari kudzoka pabasa mwana achiri kufema vari kufema asi akangokomoka ari kufema ari kudziya ndo zvinoita vanhu vanotesa kuti pakambani apa panoitwa basa rei ndingangoti neimwe nzira pane zvinoitwa zvemaplastiki okay anditika ya zvinenge chitomomo and mutori nezvimwe zvinhu zvinototengeswa futi zvinotengeswa semagrosaries mukati mune zvakawanda wana zvinoitika pari maplastiki anoitwa akawanda okay vanhu vanenge vachitopinda imomo vachona munhu akadoni right aiwa no umo muno vanopinda vashoma nokuti zvimwe zvinogadzirwa imomo zvinobudiswa okay asi vemunhu vanonyanya kupinda imo but vanopinda imomo pane zvanenge vachiitirwa ndo vanozotenga zvimwe zvinhu zviri mukati zvakafanana nemadrinks right zvadaro mukoma KB amai vasvika vari kuona pakagara munhu pasaiti vachitosvika muprofita akanotozo unoti samaoko afuna chivazi vanosvika vati hey kochi havasi kuziva kuti haana kuziva kuti ndo amai vechi vemurume madzibaba bhosho havana kuprofita kuziva kuti ndo amai vemunhu uyu vati tiri kuzama kutobatsira munhu panapa bhiri imwe yamutsonero hanzi no pakai makadaro ava ndobva vasvika nemunhu wavo zvikanzi right amai ndoda kukubata imimi nemunhu wavai naye ndobva vabatwa maoko zvikanzi right kumbirai kapu ameno zvakangobviswa tinge tumafutwa tukabviswa kamikabhodhiro kadiki ndipotenzi tswa mugaba mukapu meme ndobva maiswa mvura zvikanzi imimi isai ruoko rwenyu rudyi mvura imwai mvura yachona chimwisai mwana wenyu ndobva vamwisa mwana wavo zvikanzi right
torai ivhu repadonhera ipapa, isai mimwe mvura yasarai, kodzongai mumwise. Ndobva mumwisa. Zvikanzi shedzai murungu auye pano. Bosi wake. Zvikanzi bosi, ndiri kuenda nemwana wangu. Ndofunga kushanda kwaakaitawo zvakwana. Hakuna munhu wamungarambe muchiti ari kurwara. 2 days mafona, 2 days mafona, 2 days mafona. Makasununguira kuti tiende nemwana. Zvikaenda bosi, hakuna kwaanoenda. Angatirwarire pano. Mushure mekumiswa to cooking oil mafuta nedhaga akazomuka ere. Akatomuka. Ndepepo uchi koita sei uona wadirwa mvura, mandidira mvura ndaita sei, atova munhu kutanga kutoziva kuti vamprofita. Vamprofita vakutotura befu zvava vari pasaidi apa. Vakutotura befu kubva na 10 vachikokupura ziya varipo ipapo. Atinoona ava kuti nditi ndivamprofita kana kuti ndivagodobore handizivi. Okay. So zvikanzi ndakuenda nemwana wenu, mukoma KB pakaitika basa. Bosi anove ndiye muridzi wekambani, kuchema, kufugama, kubuditsa misodzi achiti mama, kana zvanetsa ngati agare kumba kwangu ndimupe rume ugare naye. Haafane kuenda. Amufane kuenda naye. Kuchema kuridza muri kwanzi amufane kuenda naye. Kuchibva kwanzi nemunhu akanga auya naamai ava. Ndakakuti kudiya amai, nekushenda kunoita mwana wenyu pano. Bosi vekambani, moda kuti tikuudze here vashandi venyu vakaungana panapa. Zvamuri kuita. Ano, pindai mota, ndinokusiya mota. Zvikanzi ano, iwe watombopindi newo mota. Izvezvi kubuda kwauri wachopinda muofisi mako uchiita sei, uri kutoti pane zvakawanda zvauri kutosama izvezvi. Izvo zvauri zvakuzama, right, pane zuva rakadonha mwana uyu akatota, adirwa mvura nevanhu vaizama kumubatsira. Akauya kumba nehembe nyowani, bvunzai mukadzi wake, hembe yake iri kupi? Yacho yakamubvisa idhara yacho iri kupi? Yakatsvagwa ikashayikwa. Imbotsvagei pakati. Zvikanzi right, isusu takuenda nemwana uyu. Kana iwe uchida kuti murambe muchishanda pabasa, uya nehembe yemwana. Ukafonera mukadzi wake, achakudza kuti towanika kopi. Ndobva waboda. Mwana komana achibva endiwa naye. Saka nyaya yenetsa mukoma KB ndakuudzwa manje iko zvinozvi. Pabasa pakavharwa apa. Aish. Kubva last Friday. Pakavharwa kubva musi weFriday. Pabasa pakavharwa. Hapasi kuvhurwa. Chikonzero nei? Hapana chaziva. Vanhu vakanzi kudini vashandi pakangovharwa. Hapasi kuvhurwa. Kupinda mukati hunge pavhurwa. Anouya nemakisi anozikanwa nabosi. Ndiye anonzi uyu ndiye nemakisi, ndiye anovhurirwa anokupinda. So pakavharwa. Saka nhasi ndanga ndiri mukati mekutaura naamai. Ndataura nemukadzi. Mukadzi akati panyaya apa ndinoda kupinda. Taurai naamai vacho. Amai vacho vakati ndifonerei kumapasti 2 tisangane titaure. Nzvimbo dziri kushanda vanhu vari kuganga nevanhu. Inini mwana wangu ndiye anenge achidonha asi achinzi haafani kurovha pabasa. Chii chiri kubuda? Vati handidi kuvanza bhosho. Uya nditaure nyaya. Mukada kuti titarire vhidhiyo, mukada kuti nditaure pamhepo, nditaure zvese zvakaitika pamwana wangu kusvika pari nhasi. Mwana wangu izvezvi haachisina mutezo wababa womumba. Kana muchiti hapana ndonyaya ndoda kufambira yakunzi haatorina kana chino, handitonyari kana kumutarisa samai vachona, nokuti chacho chinonyadzisa hapana. Disappear. Mwana, okay, tingati mwana kuti murume kuti mukomana. Murume uyu ava nenguva yakareba sei achishanda pabasa apa. Akonzvikakanganise vaitaura nyaya yekuti akamboshanda akamiswa. Kana dai anga asina kumiswa angadai pagore. But vakatombomira 3 months. Vakatomboita nyaya dzekuda kuendesa sengero matare dzimhosva pavanhu vese vakanetsana nemunhu uyu panyaya dzebasa dzekubhadharana. Varipo 7 vese vakaenda, akadzoka pabasa. Ndiye. So paakadzoswa pabasa dambudziko iri ranga riripo. Aiwa, ranga risipo. Dambudziko iri harina 2 months iri. Paakazodzoswa pabasa ndopakatanga kudonha. Ndopakatanga kuita dambudziko. Ndopakuita dambudziko iri. Ndoasika anenge achinzi ndisenior. Haafani kushayikwa. Isi bheteni nditoshayikwa pano.
but iye aripo, but munomusimbisa papi munhu anomboita 3 hours akarara kukana kuri kunzi ari kuchengeta zvopera kubiosha simba rari kuchengeta pabasa terei havana ukama. Amai ava kana vachiti mwana wavo haachisiri murume pana vamwe varume vari kutaura kuti kudini? Vanotaura shoko rokuti mashoko andiri kutaura wabvunza mukadzi wake kuti murume wake achiri murume papi. Havachakwanisi kutamba vese muimba yemukadzi. Hapana. Muri kuti hapana disappear hapana. Ameva kuti handityi kana kumutarisa chikonzero iye neni takafanana. Saka kumapasi 2 vachipedza zvavari kuita ndikunosangana namai tingati isusu kudisappear kwazvakaita ndokuri kukonzera kudonha kwake here? Vari kutotaura kwanzi zvirimo mukati ini kuti ndizosvika pakuenda kunzi ini neenda ikoko mukadzi akataka kundiudza ndikafamba ndikaudzwa kusvikira mukadzi asiye nyaya yemaoko mangu kusvika ndaende nini pakambani anofanira kusvika kubasa kwemunhu murikadzi wake kwete ini namai. Ndokusaka ndakaita simba rekuti unganai pano nditaura ndakatanga ndichivanza ndokusaka ndakandakarerekera kuvasevenzi asi ndichibva ndati itai kuti bhosi auye pano asi kana bhosi auya panapa akakosha because ndiye mukuru wepakambani akakosha kudarika vanhu vese uyezve vakauya pano ndiye akavapinza. Muri kuti kambani iri kupi? Mukati mekuipa CBD medu. Kana muchiti CBD mutora muHarare? Muharare. Muharare. Mutaundi. Mudhorobha medu. Address munayo? Hapana charisingazivi. Aunza nyaya kuchimuti ndiani? Mukadzi naamai vemunhu. Okay. Alright. Tiri kudzoka pabesa bell. Tiri kudzoka Zimbabwe. Maibva nkhani ya mu CBD 0713938538 kana 0789600748. Gilbert Chimpaka ku Bangeti arachipata chimuti baba na mai musona kwiriseko ku Bangeti ikoko ndoza kuti aikona makachibata chimuti kuti bzi kuita kuchishipa nkhosi 21 minutes past 11. Hanzi chokumabvuku icho murume uyo wakutenda mkazi wake mkati mwa nyumba anitarinika bzama drugs arumbwana awo ndidaidzeka katatu ndinonzi Tatenda Benjamin kukatandika ku Mozambique. Tatenda Benjamin katandika Mozambique. Po rikiti vo. Hanzi murume uyo haite zvema drugs here? Vakawanda vacho ndidzo mhepo zacho. Mhepo dzema drugs. Isi Tatenda Mbenjani. It's okay. Tatenda Mbenjani katandika Mozambique. Tatenda Mbenjani katandika Mozambique. Tinotenda nokubata kachimuti ku Mozambique ikoko zvaitwa baba Isabel. Saka izvozvi asati abatwa murume. Okay. Pane chimwe chiri kupisira baba Isabel chamungado chisvike kumuri yeZimbabwe. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mondero mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsudzura dziri kuitika matima navo senyika ino manenge makachibata paka Mondoro. Cheku Mondoro chiri kuti tani? Chifi Mashaya Mombe. Headman Gora. Sub Gora Munaku. Okay. Pana baba vanove chizvarwa cheku Mozambique. Vane mburi yavo vachirarama vari kudzapata kumondoro. Right, zvadaro babava mukadzi wavo vakasiyana naye vanga vachigara nemwanakomana nemukadzi wake. Baba vanda zvokapenda zvavanga vachiita nokuti izvezvi kuti ndiwe nenyaya baba vakafa izvezvi vari kumuchari kwada kuti postmortem nhasi izuva rechi5 kubva zuva ravafa nematambudziko. Chii chakaitika? Baba vakaenda kumashops. Vari kumashops mwana wavo vakadana mwana wavo mwanakomana wavo kuti auye pavari. Okay. Vadana mwanakomana kuti auye pavari. Mwana uyu haana kuenda kuna baba vake. Kusvikira baba vatozoenda kumba mwana uyu akasara achibadoro ari kumashops. Kumba kwake kune muroora. Vatereswa vachiende vaire ikoko. Right. Vasvika kumba mangwana makuseni vamwe vana vakatongonzwa vamwe sisi vakufondera nekuti baba vafa. Baba vashaika. Baba vaita sei? Uye akati no, rega ndiwe ndega ndizowaona. Varipo zvikanzwa vari mubedroom avo. Mwana akasvika zvikuda kuvhura blanket kuti aone chokwadi baba vafa here. Achinosvika kunobvisa blanket akachema achibva nyara
Nenye kuti paka visa kuti blanketi chikandoko oda kuna chiso baba vachake aine tarisiro achaona baba vakapfeka kuti vanogara vega achinovisa blanketi vakaona baba vari maliseche havana kupfeka but baba vakafa. Iwe baba havana kupfeka sei? Zvikanzi ndofunga vanga vachitsva. Wow, kuvafa sei? Zvikanzi baba ndakanzwa kuti dikiti murume avo ndobva ndamhanya ndikapinda mumba ndobva ndaona kuti baba vanga vachirutsa ndobva ndavasumudza ndobva ndavadzorera pambedha ndobva ndaenda kumba kunorara. Nhasi kusini kuti kundotarisa ndiri kuona baba ita sei vafa. Wo vachizoterenyedza kuona kuti paazoenda kuna sisi vatori nedzimwe dzehama dziri kuHarare atofona kudzana kuti vazivisa kuti tingabatsirika sei kuri kubaba vafa. Vana sisi vari padhuze havana singosevi. Wow, fonirai vanhu tiwe tibatsirane uyezve tishedze vamwe vanhu vechikuru vauya pfekedze baba nekuti marerero avakaita vasina kupfeka asviite. Ko havana kupfeka hembe dzavo dziripi? Zvikanzi ndofunga vabvisa nekuti vanga vachitsva. Zvikanzi imi munhu anga achirutsa akwanisa kubvisa hembe ndobva aita dzekupeta kuisapa dzakapetwa ari kurwara adonha pamubhedha ari kurutsa ogona kubvisa hembe obva apeta ora pamubhedha obva afa. Regai ndichiyedza vanhu vamwe vechikuru varume vauye vapfekedze baba. Okay. Right, vari kutoshedza vanhu vachidzoka vari kutoona mukomana ari ega atopfekedza baba. Wow, zvina mhosva ndibaba vake. Right, kashedze mapurisa vauya vatora mutumbi. Right, takamirira posti nemutemo nezvinoitika kubva kumapurisa. Isusu handei kuna mwana unobatsira sekumasowe timbonzwawo rufu rwamudhara harina kucheka semhuri. Amai kumagunde he kumagunde, amai kumagunde he kumagunde, jekesa musutu he kumagunde kufamba uko. Vakanaka kunobatsirwa. Wamukaseko Timothy Mpoperi chivuti wakabata ndiro zetu wakabata ikoko ku UK uri kufamba nacho. Thomas Mate unacho chimuti. Thomas Mateta chivuti wakabata. Inzwa mukoma KB. Vari mukati mekufamba mukomana akatenga kuti asinga mnarutungamira. Kutungamira kuvhura gap. Munhu uyo ndiye munhu uyo mukomana akarwa pasi nya hachaoneki. Ndobva adzoka kumba sisi vemusikana vano vantu vakatenga kusvika nguva yakada kuzotariswa baba mushure mekutanga kupfekedzwa vayo vanhu vakatozoona kuti pamablanketi apa pane ropa ende ropa iri harisiri rekutanga rere kureva kuti pane ropa rakatombogezwa rikabviswa kukazosara rimwe rinosaririra uyezve hembe dzotaridza kuti mumba makagorobwa hembe dzakatowachwa. Ndiye akaita zvinhu izvi. Mapurisa ndobva vambotora sisi uye utanga kuti iwe chii chakaitika ndobva vatora vakomana vanoziva zvokuita. Ini ndokuudza kuti vanonzi vakomana mabhandi ndinoziva experience yavo. Vakomana vakaenda kubasa ndiri kutaura neZRP Zimbabwe Republic Police. Wo ndonyaya yacho sisi achibva vamboendewo sisi vane kumukubatwa kwakamboitwawo vakabvunziridzwa. Munovaziva vanobvunzwa komana kana chiti vanobvunzwa usatarisire kungobvunzwa vanobvunza. Vakadzoka zvavo vachiratidza kuti guys ndange ndiriko. Zvadaro mukadzi unozobvunzidzwa nemapurisa muroora anova ndiye muridzi wemukuru vakati sei atiza mushure mekutiza murume ndopakutaura kuti ichokwadi baba pavakauya mumba mavo vanogara pamba pakaita sei pamba pavo kuti mumwe nomwe anenge uri murume mavo. Okay. So asi aiwa mumwe nomwe mumba make aisi imwe chete. Okay. Vanoti kwanzi muroora anoti iye vabhoshu baba vakadana mwana abva kubhawa zvikanzi uya kuno murume mavo zvakaziri nguvai manheru ayo kuma 7-8 kwanzi nemuroora ndakanzwa kuti baba vachiti pane mushongo ndoda kuenda but pane mushongo ndoda kusira. Anoti ndo pandakanzwa but chandoziva ncho kuti murume wangu akasvika kuruwa baba. So baba akazoonekwa kuti pachesti mumusoro nemumabvi umu mune mumwe makasvuka
ndiye akazobuda kuti chokwadi murume wangu ndiye akarova chi ndiye akarova baba. But statement rikuti kana chite mushonga wanga uri mushonga wei uye zvakapiwa mushonga wacho here anotaura ndo zvakanzwa. Saka ndiye akarova baba kusvikira baba zodi baba vasofa. Saka mukadzi uyu pakutanga akabvunzwa akaramba akati hatizivi chatiri kuziva chete ndechekuti isusu tangunzwa kuti kuratidze munhu adonha pamubhedha. Ndo zvatakanzwa. Mushure mekuzoiswa mukona nekubvunzwa ndo pakasora nyaya yekuti baba vadana mwana wavo vakamudza kuti pane mushonga wandoda kukusira. Ndichimubvunza vaini mukadzi ndichiti baba pavaiti ndiwe kusira mushonga vaida kuenda kupi? Vanga vati ndakufa here? Vanga vati ndakubuda munyika here? Vanga vati ndichakuboshanya here? Ari kuti handisire. Asi izvezvo after azobatwa aiswa mukona ndo pazotaura kuti aiwa regai ndikuzivisei murume wangu ndiye akarova baba kusvikira vafa. So ndo nyaya iripo iye asi kuonekwa. Vanhu vari parufu izvezvi vakamirira mutumbuti wepostmortem wobva vaivaviga. Asi mukomana uyu mushure mekunzi taakuenda kumaprofita timbogara pasi timbonzwawo chakauraya baba chii tichimirira postmortem akangotungamira ndobvarwa pasi achibva aenda. Muri kuti baba vakambotanga vashedza mukomana uyu vari kubhawa masikati haana kuenda kwaakashedzwa na baba. Anga ari kubhawa here akafonerwa here? Aiwa anga tori kubhawa vachitodarika zvinoita vanonga pabhawa ka baba vari kudarika unoita basa rao kuti vaita zvekuveza zvikapenda andirika ndo zvavaita haana kuenda. Asi kumba hatizivi kuti titi baba pakasvika kumba vakazobvunza here mwana kuti nai mwanangu paipenda mukushevedza seusina kuona akura seko mukomana uyu murume uyu murume uyu eji yakanda kupiwa but ane mhuri. Chandabvunza kuti imba yavanogara muroora ari kuti iye akanzwa murume wake achudzwa nababa nyakubereka kuti pane mushonga warida kukusira. Dzimba mati vane rumu yake imba imwe chete here ine marooms kana kuti uyu ara kanyumba kake mumwe nomwe ari murumu make but imba iri kura kuti ingine marooms akawanda. Imba imwe chete but munhu nomwe ari pachi ari murumu make. Okay. Saka unenge uchitonzwa zviri kutaurwa murumu sokureva kwake kuti ndakatonzwa but zviso zvokuti vakazorohwa kuti sei angachitana kuzvinzwa. Asi mushure mekuzoiswa mukona achibva kuti regai ndikuudzei murume wangu ndiye akarova baba kusvika vafa. Zimbabwe maibva iri kuchokera kumondoro baba havasati vavigwa chizvarwa chokupi chekumozambiki. Asi mukomana uyu mushure mekungeka arova nokuraya baba akatanga kufonera hama dziri kuharare. Sisi ava vari kumondoro asina kuzivisa vakatozodzwa kuseni kuti baba vafa. Pakaipa 9 minutes to 12 ndo pafika nthawe pali manje titenderei katimbonzwa mashoko kubva ku Cell 1 Electronics. Tikamboita nyaya yemurume uya uyu aipfeka hembe dzevanhu akatozoonekwa akatomba zvimazambia zvimazamo zviri pachiro zviya tikapedzera nyaya yechinzi ida kuendeswa kwachefe nekwasabhuku iteverei handitika munzwe kuti yakazofamba aiwa tinotovabata bhozi pakazomboita mumwe akatokomplaina ari kunyika kuSouth Africa achiti ndekwangu ikoko ndotoiziva nababa ivo ndotovasiva ichokwadi. Uye zvakare pakataura kanyaya yevarume vakaenda kubastop kunotambira fertilizer. Ichokwadi tati tikuzivise mhuri yeZimbabwe kuti murume uya uyu angachinzi haasi kuwanika uyoyo pakazotanga kutowanikwa nezuro hembe dzake kusvikira iye mutumbi wake wazoonekwa zvakare. Asi wangotoratidza kuti watove nemazuva ende hembe dzake dzaitoratidza kuti dzakatopetwa dzakaiswa muchisaga mufanira mwanga mune fertilizer muya. Saka dzakabva dzadzika pasi asi dzakazoonekwa zvadzo hembe ndo dzakatanga kuonekwa dzaonekwa hembe iwo mutumbi wemunhu uchibva waonekwa. Saka mutumbi wakatorwa. Saka munhu aichagwa uyoyo akawanikwa asi anga akafa. Tingati isusu akairedzwa nemvura here? Vari kunasa kutoti iye anoratidza kuti munhu akairedzwa nemvura. Zvakaoma chokwadi. Please kana mukaona nzizi dzakazara musakrose musayambuke muri yeZimbabwe. Zvakaoma nematambudziko kune zvakaitika kwagutu handiti kwagutu. Tigumane mangwana musare bwino nhumba yemuonekedzano momento ya brillianto. Ichokwadi rechiziviso chandina chanonzi Eugene vanomuchedzera nenikine kuti sekuru mugoti kana kuti madzimai. Eugene sekuru mugoti kana madzimai kwanzi vaimbogara munzvimbo mukati mekuwadzana. Kwanzi kana muchindinzwa nasipelire ndibatei ndovimba nhamba dzangu munadzo. Eugene sekuru mugoti kana kuti madzimai vaimbogara kukuwadzana kuma
iwewe kuma ochaduko kana muchiriko kwanzizwe ndibate ina spelire kana kubata pa namba dzangu ndokusanganisa mutaura meme. Ndine chiziviso chiri kubva kuna Knowledge Masimba aka DJ Simplazi ari kudaka kuzivisa hama neshamwari right kunyanya Martin Nasho kumatepatepa kubhindura nevamwe vose nezverufu rwa sekuru Nasho Dzowa kana kuti Baba Neria vaigara kakumbare kuma Jubek Lions avo vakati siya urongwa hwekuradzikwa kwavo uchaziviswa nekufamba kwenguva asi Knowledge Masimba DJ Simplazi ari kudaka kuzivisa hama neshamwari kunyanya Martin Nasho kumatepatepa kubhindura nevamwe vose nezverufu rwa sekuru Nasho Dzowa kana kuti Baba Neria vaigara kakumbare kuma Jubek Lions vakati siya nematambudziko. Mashoko ari kubva kuna Knowledge Masimba. Rekezani katibve kuti ndiani ari pantedu. Hello pa National FM. Yezira nyamba na bozo mamukazi. Tamuka usei. Nyaya pamabvuku inorwadza kanyemba but chinoitika vana vedu mazuva ano havasitanga vadzidzana. Kosi munhu tanga vadzidza munhu wako kunoti munhu zvaari kuita mukufambidzana zvine kodzero here kuti tichazogarisise mangwana chironga musha wedu mune zvakanaka. Vakuru vanotaura kuti rinonyenga rinohwara rinozosimudza musoro rawana. Unogona kakusabudisirwa kama true colors emunhu pamunenge muchidanana. True colors haukwanisi kuona hwani orotu kanyemba mukudanana kwacho ndekwekuti ndekomabhururu kwemoto yemashango yekungoti 2 minutes vanhu makutotorana makugara mizi. Vana vapfana vamazuva ano vachitora time yatakatora isusu taidanana zve3 years chiona munhu kuti uyu munhu anogarika naye. Basi mazuva ano nyaya yekuti vanhu vakutora nguva shoma manje. Ndomamwe maproblems anozosangana nevana vemazuva ano yaya pozitora munhu wodzidza munhu wako nguva yakareba. Ende musikana uyu paakaona kuti murume uyu ari kumusungurudza akati regai ndiende kumba asi mukuzodzoka kuti azotora nhumbi dzake ndopakaita sepakasangana netsaona. Plus aifana ange achiuya nevanhu vakuru ndopanga aifana ange achiuya ona ana atete kunyanga angasina kubvisa zvake but panoshanda vanhu vakuru apashande vanhu mamonya ekuti anzizvo tangu tangondibatsira ngotora hembe bosi nyaya yakabvira isi nyaya yakanaka senyaya yakaipa yafanenge pachitonotogara pasi nevanhu vakuru ana natete ogara pasi kuti muzukuru tauya nyaya dzamanonetsana uyu atiimba ndasarenda saka nhau yatafambira ndeyekuti takazotora zvinhu vachitaura nenhau yakanaka nevanhu vakuru kwetu tinongohaya vanhu kungoti egani muhaya manpower inongonibatsira kutakura zvinhu ndopanosvika nyaya dzavafanira kuzoti anomuona manpower yacho yakangoshaya kana action ungoti munhu akusazvijira zvese zvakangotarisa ari kudzi panga pachipa anongozviona saka maproblems acho ndekungoti zvinhu zvacho zvinongotiwo zvinhu zvakafanana nezvo hazvifanira kuzoramba zvichidzokerodzekea vanhu ngatingodzidzai kuti vanhu ngatitorei nguva titingodanana nguva yakareba. Ya zvakaoma. Alright, mataura nyaya yokuti dzidzanai muzivane torai nguva yakareba muchinzwanana ko kana munhu akarambwa asina kuita sekubvisirwa aiwa mukatadza kunzwanana muwanano imomo ukarambonzi inini handichakuda ina handichada anditi musikana akaramba mukomana akazorairei musikana. Inyaya yekuti munoona kuti kazhinji kacho vanhu kana tarambwa kazhinji kacho zvinoda tora time kuti zvigamuchire but inyaya yekungoti sezvo yakaitika zvinhu zvakangooma kanyemba alright ngapedzere nguva gweja zvangu zainongomutsawo vashoma ingomutsa vaviri vatatu angomutsawo madhara angu ari paworkshop paMajor Brown apa namdhara Steven Chipunza namdhara Kampewa naPrecious Charles navagari vese kwaMajor Brown atezera wangu achirata kwabhiya mishiko guru namainosa nagweja namanyoso natinachigutura ndatenda maita basi tinotenda maita basi paita munango pantedwe chimuti hello ngotatana rumbana zviri seiko King Mambos ine ndiri bwino gopera mwepo ndimwe muri mustudio mukutiberesera ngani omwe tikubvapo ya munhu omwe adapha mkazi ndifuna ndire pang'ono ngani mweyo tibasirei tinzwe naye apa ndifuna kuleva kuti nada zvinichitika tingaone kuti jensenedzi kuti munhu uyu adachita 8 months achikhala na mkazi bwinobwino tikayang'ana maningi pamwepa zvinichitika riri fovhoro kuda kuti pana munango mwamuna omwe adaphatiwa na mhepo dzakuipa mhepo dzina nawe omwe zinibwera dzichiphata munhu dzichichoka dzichiphata munhu adiphatiwa na mhepo so mukayang'ana bwinobwino munoona kuti kudzinga kwa murumbwana omwe kuna vanhu so panango adatophapo munhu mhepo ndoita dzakhala murumbwana ule murumbwana ngudzamanga munhu
so apa kula kwati kuchita murumbwana wapha mkazulo wapsa nyumba mule yadamba kundumira achiona kuti apa wachita milandu akusunumira chiyani kula chimhepo chile cha muthawa manje chimhepo ndo chita mkhala munuyo so zomwe ndingalewa pamwepa njakuti zvadachira zvimwedzo ndinkuleva kuti dzive kuyambira pamwepa kuna kwazvinachokera kumakholo yache so dzinzaramba dzichinochitika basa akaleka kuti atamange kuti aikonzese nkhani imwena tangwera kuti ifunikana kukonzesewa pakana nawe kuchitira kuti anango kutsogoloko alike kudzapita pomwe mukupira murumbwana mwenye so bzaningamuze ena abale wache panango adateteka pamwepa ule waleya kuti chadidi kuti ukatenge bvinu angafunikana kuti aende nakulaku so pakunesana kwangachitako chakutadza kudziwa kuti anambambokhalambo pansere achilalewerana nakulu abale wa mamumuna tete wa mkazi panango alibe kukhala tadziye kuti pane zvikuchitika panango mbale wa mkazi omwe akutswaya nkhamba ndoza abale acho kuti pano nikuchitwa so iwo alibe kukhala pasi so zvinango zvinhu dzinesa zimwezo kuti munhu uyo adzafika pakuchita zvimwecho zvikachitama kuti anango adateteka panhau inoyo mukaona kuti mwachita kunesana tengana abale wa mwamuna tengana abale wa mkazi nometa kuti mulibe kuchosa kubiri mukhale pasi mulalewerane mukalewerana bwinobwino munoona kuti mundichita tani so zvasvika kuti zvimwe zvichitike nentangura kuti mkazi uyu ankhamba ndoza abale acho kuti nikuchitwa so koma iye alibe basi kuti vanhu ava aunjike pabodzi mwamuna wauyo avabvunza kuti nada kukhala kumfuna so womnango kuti nkhani yomwe idachitika pamwepo akanakhala angadaunjikika mwamuna akadakonzeka achimbaendamo kugereji achichosowa mhepo ndo zizhinji zachita kuti mwamuna ape mkazi imweyo so ndo zvimwe ndingandolewa pamwepo kuna ana atetekambo abale anzangu mukana manesana bwino chemerana nangu mamoya amwe adabwera kuti aende kufuna kunyamula zvinhu zvininyamulika lini natangwa kuti munhu ule aniphatwa mhepo aphatwa nemhepo anichita ukali ule ni ukalilani wake ni ukali wa zvimhepo zvankhala zviri akapha munhu manje ukali bude wataka kuti zvimhepo seyotawa asala imanya lijenje akunjenjemera maona manje maphata basa mano King Mambozi solekani ndo masambo pesa mbodzi basi so mbodzi ayavu watu adumba pachino yapo ninza kuti mudateteka na mprofita nkulu Jeremiah Lauti patriti roku kuphatanizana Lakson Folani Kanyai pachiyani patramu muchome bobo ngapata maphata basa King Mambozi paita munango pantedwe chimuti hello mkumake bina bojo mamukaseko timu rangu ndamuka bondi Kambasia pa Kroyo ndiani Kambasia Andrew Kambasia yes vakorokoto mapinda tibatsire tinzwe maonero angu ini ndiye kudai so munhu ikawe ani aka imhepo idzodzo nokuti munhu paunosunga munhu omupisa imhepo papo chatingokurudzira tungoti ngavashande basa chete mapurisa vabate munhu apinde mukati ngavatsvage munhu ngavatsvage munhu apinde mukati nokuti zvakaita utsinye usingaite shuwa kuisa munhu petiro mapurisa kubata munhu ndizvo uyo mutemo wekuti kana munhu atadza ngaasungwe asi kune vasati vaita zvinhu izvi tingadzidzisana kuti kudii panyaya dzekuti kana manetsana mumba apa ndiri kuti imimi kana vanhu manetsana mumba ka tori nani kutsvaga vanhu vakuru vanogadzirisa pane kuti tozosvika kutonga tega isusu musikana aiudza hama dzake kuti handisi kugara zvakanaka ndiri kushungurudzwa asi mukwasha uyo anga asina kubvisa kana kobiri kana sendi vaizokwanisa here kuuya vachizogara naye pasi mukwasha uyu aiwa iye mukadzi aingodza hama dzake vongowirirana noti vamwe vanhu shuwaka izvi maone andikuita imhepo dzanzakamugara saka akazopepuka zvinhu zvatoitika ndokutotiza ikoko kudai titi mhepo dzisiti dzakamubata danga akamira kuti apepuka ona kuti auraya munhu manje asaiwa zvakashata vanhu kana manetsana ingotsvaga vanhu vakuru vanokugadzirisai chete aiwa tinotenda mukoma Andrew Kambasia ndinotenda mutsvete zvakanaka ingomutsei vaviri tinzwe noti mai Kambasia tinashe Gotora baba Piriti nevamwe vose vandasiya naGift Chiruka maita basa mukoma wedu 0713938538 pabodzi na 0789600748 alo National FM mamukaseko wakomane kangurunguru jai yes mamukase tamuka bondi Mr Intelligence muriseko mukoma wangu aiwa ndinofara zvangu kuriseko kwararo correct kwakanaka chose right uyo mubatsiri uyo kadai anyatsokubatsira pakambani apo yambonyatsokuramba yakavhara uyo iyo bhozo haikona kutederera kana takakana maCV ukambaniko iwe alright regai tidzoka hangu panyaya yemusikana yandirwadza sereka apa watanga nenyaya inorwadza bhozo apa
taura tinze chikomana. Wabereki dai tichiti tikanzwa wana wedu waenda mumamereji mwachishungurudzwa kudai so ngatikasike tambira wana fesi. Tisazoyeuka bako tanaiwa kudai so. Dai pakatanga kutaura kawaifana wange mutora watomugadzira kumba kudhara, but dambudziko ratinaro vabereki vamwe wacho manje wanenge vachiti wanawo kana waenda manje wasina kana waita zvekutizira paipai wasina kana cheuwiri chawabata wanenge vachingofosa kuti dzokera izvo ndo zvisina kunaka manje. Nhai hapaitike kaminimum force here kekuti semuchinda uyu handimi kutoona kuti wabereka vari kutosaiza kutoti hanzi toda kubvisa mbudzi mbiri pamunhu akafa manje. Hapana reka minimum force oboti mapurisa anombofana kutora kana kuti hwane wehukama kana kuti baba ipapo bhozi uyu muchinda aifana kutsvagwa kuhama dzese muZimbabwe munomu. Ko vanotora baba kuti vaita sei? Kaminimum force kauchimbotsvaga kuhama dzese handinzi vanenge vachiziva kuti pamwe chete vari kuchipinge pamukuru vari kumaundi Darwin chii vatsvaga kwese kuti pamwe akapotera kupi. Obvious mapurisa kavanoshanda nehama dzemurume uyu kuti vatsvage mwana wacho. Handitika? Bhozi abhinya rinofanira kubatwa rovharirwa. Bhozi ako uyu mukomana haana kuziva here vamwe vakomana vanga vari panze. Bhozi vanenge vaizivawo futi kanhau ikaka. Baba Isabel, mukomana akaperekedza musikana kuzotora zvinhu zvake haana kuziva here vakomana vanga vakamira panze pavanga vari mukati mumba? Iye haana kutomboziva nekuti angatobvawo nemusikana uyu kwacho kumba kunogara vabereki. Vabereki vanogara kupi? Vanogara munzvimbo iyoyo. Ikoko Epworth iko? Aiwa kumabvuku. Okay. Dai anga aziva ipapo wakomana iwo bhozi wanga waitoziva game irori here kutodedzana kwavanga vakatoita. Aiwa regai tisire kanyaya yacho since iri kumapurisa vanoziva kamatsvagiro avanoita munhu wavo. Handiti kakanyemba. Paita Munango Pantedwe. Hello. 0713938538 0713938538 pabodzi na 0789600748 0789600748. Hello. Okay, Bina Bojo. Yes baba. Mushe zvirisei? Mushe ndiani wangu? Tara na Giriginde kumvuri pa Donji Farm. Ndiani? Giriginde kumvuri pa Donji Farm Giriginde. Giriginde. Zvirisei ko Bojo. Giri. Ale Bojo. Tibatsirai tinzwe mukoma Giriginde. Hamunenge chekupisira munhu mumba nepetrol apo polisi get busy vaisunge munhu. Ya because vanhu tingatadzere zviri basa tisosvika pakurayana zvingaite nawo mati kadaro tingasungeri nyika yacho. Aiwa kamunogara pasi kamotaurirana kana matadzirana. Exactly kwete zvosvika pakurayana zvopesana nepetrol no good ipapo. Mapurisa get busy. Mapurisa sungai munhu mapurisa. Aiwa anobatwa manje hapana kwanotiza achienda. Iri bo adangopa hangu sando watezera wawa amkurunga wangu asipa paguru apo. Mwana wangu pa forest apa iri bo atabasa boza zviri mafara mari kwese. Bo maita basa Giriginde. Rega tenzwe kaparonhare kuti ndiani aripo paita Munango. Halo? Wagwatika. 0713938538 pabodzi na 0789600748. Chimuti hello. Halo? mukoma. Mushe murisei? Mushe zvokufamba. Mushe ndiani wedu? Ndidinidza pambira. Dinidza. Kumbire? Papi pambire? panonzi pakadzibonga. Kuri sei ikoko? Aiwa kwakanaka mambo. Chiri kubata here chimuti? Zvakanyanyisa. Tibatsirei tinzwe. Ndine nyaya iyo yandoda kubvunza uyo murume wekupisa mukadzi mumba. Anzi paakapisa mukadzi mumba manga muine munhu anditi mamuine murume nemukadzi angauya unotakura zvinhu ka. Right. Panguva yaaisunga munhu nobvesa achijira mukanwa kuti asacheme mukadzi uyo. Murume anga arimo manga ari mumba here kana ngari panze? Anga arimo, vanga chitoripo 3 imomo. Iye yakakashedzwa nemukadzi anga chitorimo imomo. Ndinovimba kuti anga ane kusvika chikonzero panze panga pachitori nevamwe vakomana vanga varipo.
vari same village here vamwe vanhu same village vese odaro vose vanobva kumabvuku but uyu wakanga waya naye haagari ipapo akanga atobviwa naye so we munhu auya kuzobatsira nzvimbo yevanhu vari ipapo havazivi. ya ora ndafunga kuti pamwe vari vanhu munzvimbo imwe chete saka ndaatoti mapurisa ngaatotanga tobata munhu iye vataurira kuti ari papi munhu wacho akatiza atsukuwanikwa. maifunga kuti vanozivana? ndatofunga kutoti vanhu ava vanenge vatori mugrupu rimwe chete because inenge iri metsi inenge yakarongwa. Okay, aiwa maita basa. tinotenda ingomutsai vaviri vatatu kani? ndida kumutsawo vanhu vese vari muno mumbiri umu nevekwadinhidza vese pasapa patakadzidza apapo nomuresawo yanzi anobhozongora handaimunzwa nezvaisasiwo paredhiyo nezuva zviri sei maisaswa mese muri patuna uyanzi anoshugeta zvakanzi akomana anotaurisa ndevapiko panapa mfana uya ndo basa rake iroro makaita bhora titoke. tinotenda vaita basa zvaitwa 20 minutes to 12 ndo pafika nthawe pale manje 0713938538 na 0789600748. hello pa National FM. hello makadiko network yenyu ya tine dambudziko edzai kufona zvekare 0789600748 tongotora kavaviri vekupedzisira kati chinokwidibira tichinovhara kachirongwa chedu chanhasi papa Isabel paita munango pantedwe. hello Bhoshongora. Hello, Mukama KB. zviri sei Yasokusokurana. Tudabo. tiri kutaura nani? Yasokusokurana. muri kupi? Bandura Mukama KB. tibatsirai tinzwe. Mukama KB. Vabereki vakaona kana mwana adzoka kumba vachikara kuti nzikunotsana nemurume. Mwana mari yatiyabvuka. Chakakosha kuti pave nemuyananisa nekuti hapana chinokosha kudai neupenyu hwemunhu kunyange mari ikange ndizvozvo. saka vabereki vasatanga mwana kuti asati arohwa hazviti kuti tienda kumupasha mwana anofira akazorera uyu inyaya yekuti aiwa tinotenda ingoswedesai vaviri vatatu ndinomusokozana vese ndisingakangai kukabarwa mari vakukwanisa bayana uye katsanda family ndisari kumagunde uyu akaitseka hendo kwechikadzi uyu usiku akazinga amhanyirirwa akazinda kwasabhuku Alright, yepawedza iyi. Motiregerera ukamukoma nhare yacho yange ichita ichidambuka ndofunga network asi mainzwa nyaya yacho. Rega santivheka wakumalizira kuti ndiani yapantedwe 0713938538 paita munango pantedwe. Hello National FM. Halo. Zviri sei baba? Halo. Halo. Hello. Network yacho ameno zviri kuitika baba Isabel motiregerera vadiwa vateereri legezani kati yese kutakura wakumalizira manje. Hello. Kanyemba bonzo ndeipi? Zviri sei? Ndipo sekuri bonzo ndibheja. Zviri sei kogweja uto? Bheja ari pano pari shinga uyo. Nyaya ndaona pakaka. Rwadza zvakaitwa narumawa yenyaya yekumabvuku emusikana uyo kwauyo. Taura squad vapurisa ngete bhizi yasunga wakomana. Ngawatosunga ndo nyaya iripo chete ngatisire kumapurisa nyaya iyi. Okay. Ende vanhu kana vanetsana mwana ati zvakati shwa sezvabhatara munhu wekubhindira ngatiregerere mwana anenge achitoshusha ende mwana hafane kuenda ega anofanira kuenda ane vanhu voukama kana kuti ada unotora nhindi dzake. Alright. Ndingaziva kuti uyo akamuperekedza chachiri chii chake. Mukomana angatonzi handinondibatsirawo sezvo kuti vanhu vanogara vari vakagarisana manext door kana kuti mwana wokwamainengi chiperekedzwa nemukomana yanokubatsira. Alright, ya ipapa ndo pakaresveka ipapa.
nokuti auzivi kumberi uku kukakamira sei, nokuti pakurambana pe kuno mumwe munhu anosara achirwadziwa. Ndizvozvo. Saka anoita yese. But nai baba Purity Gwecha musati maenderera mberi, nhasi mai Purity vakati aiwa andichakudei. Hongu makaitirana zvakawanda, asi mungasvikere pakutorwa nepfungwa yakadaro yokuti regaika ndiuraye munhu. Ya unozoka ngupfekwa naSatani, mukoma KB unouraya ukapfekwa naSatani. Kana wazviti zvapera hapana chinoitwa, kuchengetedza upenyu. Okay. Pane nyaya yakandibata yekuVic Force iya nezviro kwamabhozi yokuti musikana ari kushanda achizvishandira ake, wozonzi naamai wemba waye ndakupa munhu uyu zvangosina kutarisira. Amai waye nomunhu uya vanozivana waruwe wakaita utsinyo. Zvakaoma mukoma wangu. Wakaita utsinyo kuti akomana kana kukunzi denga rinopinda waya waripinde waya. Variko vanhu vakadaro. Because mwana akukubvunza kuti tipe nhamba woti handidzizivi nhamba dzomunhu iyoyo. Asi uriwo mupa customer. Zvida kunaka kumana. Ende kuda kudzidzisawo kuti wasikana kana maenda kumabasa fambire chimwe chete driver ambulance. Panga paita mari kapa. Mari yaita, but chona mari yacho yakukosta upenyu 170. Yes. Izvo zvakuda kuchirapwa kubatirwa inodarika mari iyoyo. Ndizvozvo. Ndakarwadziwa singaitawo kumana tidi kudaro. Aiwa tinotenda baba Purity, muri kupiko? Ndiri kuno kuHand Command. Kuri sei? Kuno kwakanaka chaizvo, kuri kuita kupisa. Anditika. Ndatombobva muchirungu ndikati ndidzokere kumba kunonyatsoteerera chimuti ndiri kumba. Ingoswere vaviri vatatu tone. Ndida kungoti kuna amai Chigeja Matsvera sei, amai Gurukedi yaChibanda, Zvikombororo Masvita, amai Nosa Addington Mpwanya, Love Mo Ijai, Dorothy Mvumureni Marovha, tichaona Makuerere, tichaona Wengesai Catherine Muzarurwa, Murekwa Chisasa, Murekwa Katikiti, kuti tichinanda njiraite Mr. Intelligent, Victor Katiyo, Brian na Fortunate Madzivanzira, Chetneli Matono, Sekunda Mpevhuja kwaGodzuko, Simba rake Sungira Maifare Vatapomwa, Comrade Datsi, Comrade Nyaruata, Raiza Chimutondo, Dzidza Chimutondo, Petina Chimutondo, John Madya, Ben Madzivanzira. Ndida kuti nditire tswano vanoti love more each guy. Love more each guy, love more each guy, love more each guy. Isaac Ngarande ari kusentoni ku Manhattan. Anonzi Isaac ani? Ngarande. Sorry? Isaac Ngarande. Isaac Ngarando. Ngarande. Atisunyatso kunzwa baba Purity. Isaac Ngarande. Isaac Ngarande. Isaac Ngarande na Isaac Ngarande. London British ngaipe. London British ngaipe, London British ngaipe, London British ngaipe. Po, rikiti, vu. Maita basa familia dziko ra Zimbabwe tigumane kama ngwana nkati machirongwa midweek party chitatu chinotapera kuti tapi kanyemba bonzo na bozhongora Washington Maremera. Kwa lero uno tata baba Isabel vanenge vachida kukubatai munobatika sei? Vanenge vachida kutibata muri yeZimbabwe munotibata pa namba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota musabipa sa Peter Zulu pamwe chete na chamunorwa Janero. Po rikiti vu. Sataenda hanzi nyaya yekumabvuku murume uyo imbavha ari kutya kuti mukadzi aizotaura madhiri ake kwaaizoenda aubheti dzakatira pakuwadzana. Okay, mukadzi akaenda tikasiyana. Achanotaura zvese zvaitika nokuti achisiri padhuze. Yes. Hey, baba Isabel. Zvakaoma